Murume wangu Bright Murwira dzoka wakandisiya mwana tete kuya ndakadzingwa kwanzi murume wako asisipo panapa. Ndakaudzwa kuti kwakaende ikoko wakanoorora nemwana uda kuti ndiite sei nemwana. Handina kwekugara, ndatoine 3 weeks ndotongogara mumastreet apa mvura iri kunaya. Mwedzi wemwana wekuenda kuchipatara wakukwana. Uda kuti ndiite sei? Dzoka titaurirana anogadzirisana wani. Zita rako unonzani? Zita rangu ndonzi Rwarashi Nebira. Okay. Murume akaenda sei? Akangoti ndakuenda kubasa ndichadzoka. Saka ana sisi vake ndovakatora vakati watotizwa ndikuona kuti atakura hembe dzese munhu apasisini. Vaiti vakamufonera anga asingatombodaire foni, pamwe pacho yaitoramba. Makambonetsana here kana kuti mainetsana here asati aenda? Takambonetsana naye tikatogadziriswa nasisi vacho. Mainetsana pamusoro pechii? Pamusoro pemwana. Aiti chii? Aiti mwana hasi wangu nekuti kumba kwedu hakuna munhu akambobvira abereka chiremba. Enda kune mwana kuna baba vake. Okay. Tichiri ipapo panyaya yekuti mwana akaremara, or maybe ungatiudza kuti mwana ari kuita sei? Ane time dzoti anotanga kufita. Then ungatanga kufitawo mushonga wandinomupa unonzi Finababu. Ndomupa Finababu otomborara. Zvoti even chero akarara na6 andikonomuka 5 kunze kwakutodoka. Ndo zvinoitika paya. Pandakasununguka kuchipatara ndakaudzwa kuti mwana wako akapesana spinal cord, unofanira kupota uchienda naye kurehab. Then vaiti vari kuda mari? Vaiti vaida 600 kuti vakwanise kumuita operation vagadzirise mabhonzo ake. Wambotaura nyaya yekuti vana tete vakazongoti waona kuti watizwa here. Maybe before that makagara nemurume, pakanga pane problem here pamaigara nemurume? Vana tete pana zvaitaurika here kana kuti zvanosuspecta kuti maybe vakazoronga vanhu kuti aienda kusiye kana kuti chii? Ana tete vari kutoziva kuenda kudheo but havasi kuda kundiudza nokuti pane friend yavo yatete yavanotamba nayo. Ndaitoenda mbokwayo ndichinoita maganya. Ndanga nditi uri kuziva here kuti wairongerwa dhiri rekuti murume wako akutiza. Uchinaita chii? Maganya. Mabasa basa. Kuti ndikwanisewo kutenga zvandinochida kutengawo. Ndanga nditi kuziva here kuti wairongerwa dhiri kuti murume wako aite sei akutiza. Ndakaona ndikakuudza unogona kuzoita tondichonge munhu ane makuhwa. Ndakutongokuudzawo sezvinhu zvaitika wenda itongofungwa kuti hazvisi vaitokurongera vachitoti wauite uri mwana mudiki lafuti hatizive kuna vabereki vako ko wakazofa tozoita sei kuti auite. Okay, pakuti vabereki vako havazivi kamwe pese pavaisaziva pawakaita nhumbu uchizogara navo. Anto wakaita mwana uri ikoko here kana kuti? Ndakatoita mwana nditori ikoko. Okay. Saka maybe timbodzokera futi kumashure. Chii chakaitika kuvabereki vako? Inyaya yekuti hausi kuzikamwa wakatiza here kumba kana kuti chii? Hakusi kuti ndakatiza kumba. Pandakatonana nemunhu mama ndakavaudza. Tichidananawo tichiri kudananawo mama ndopa vakabva vashayawo vakaita accident. Okay. Ndopa vakabva vashayawo. Then vanga vasina kusiya vandiudza ndaivati mama baba vangu varipi vanga vasingatombondiudza. Senemu iyoyi isenemu yamai. Ndotongoshandisa senemu yamai. Vakatongotishandisa senemu yangu. Ndakavabvunza mama chii chakaitika, vainditosandishungurudza. Handitozivi kuna baba vangu, handitozivi kune hama dzangu, handizivi. Saka ivo ndozvavakataura kuti ko wakazonzi wazofa panapa tinokutsvaga hama dzako chiti kudii. Okay. And paakazoenda vachizotaura mashoko ekuti akutiza, pane treatment here yawakaitwa inoratidza kuti for sure vanga vasisa kudewo kana kuti? Vakangomuka vachiti mukwasha wenyu ataura kuti hatichakwanisa kuchengeta nekuti utsanwa havasisipo panapa. Saka hatikwanisi kuchengeta munhu anditone mwana wake murume wake asipo mangwana zvinozonetsa. Saka chifambai pavatobuditsa zvinhu zvangu panze mubva ndatongoberekwa mwana wangu pandatongoya. Chifambai kuchinaya so? Zvonetsa izvi. Okay, maybe then after that tataura nyaya yekuti mana tete they've been treating you this way. After those days wabviswa pamba
where did you go? Wakazoenda kupi? Ndakauya muno mutaundi. Kwanga kutozara ngara kutodoka ndotogara mukati. Then ukadoka undopandakaona vanhu vachirara pachireni napo. Pandakatangongorara ipapo kukachena ndoenda nogara mukati. Okay. Saka it's almost 3 weeks now uchigara mustreet. Yeah. Okay, maybe explain further. Mustreet papi pacho and nemvura iri kunaya, how have you been surviving? Kwakanaya ndinongoenda muzvimabuilding izvozvizvo ngoti ndingowana pekuwandawo. Then mvura yakanaya ngoperawo ndodzokera hangu nogara mupaki. Kwakadokawo ndoendawo ndonorara pachikeni panenge pachiraro vangu. Ko mwana kufuga zvekudya? Mwana ndinotongomuyamwisa then kana pangowanawo munhu anenge atongonditengerawo chikafu ndodyawo naye. Kufuga unofugidza tauro ini ndorara pandakadaro. Okay, mwana anga asina maybe mababy blankets kana kuti dzimwe hembe dzanga nadzo since uchiti zvona wakabvisirwa hembe dzako dzese zvikanzi izvo nechienda. Towel ndiyo yega yakanga iripo here nedzimwe hembe dzemwana kana kuti zvimwe zvakasara? Mablankets anga asina, zvibaby blankets anga asina asi hembe anayo. Hembe ndakatongokumirawo panext door kungoti ndichengeterewo handina kwandingakwanise kumbeya nebhegi ndichienda. Ndotongofamba nebhegi remwana ridiki chete. Okay. Izvezvi ndakuchida kuti munyatsotaura zvamuri kuda. Murume tiri kuda kuti adzoke. Wherever you are. Matanonzi Bright Murwira. Wanzwa, how do you feel mwana wako kana ari panze kuchinaya nemanaira ari kuita aya? Of course we know health issues, but don't you think kuti pauri papo you can as well sit down nemukadzi wako mombotaura momboona kuti mwana anobatsirwa sei? Mwana kanaka kudai moite zvekutoita zvekutamba henyu muchiite zvamuri kuita. But anyway, okay, right now takuchida kuti imimi motiudza kuti what is it that you really want kuti vanhu vakubatsirei nazvo as much as your husband should come back? Vanomuzivawo ngavamuudzewo adzokewo tigarisane nemwana. Handina kwekuti hanzi ndingati chero ndikanzi ndinoda kunoenda handina hama yandoziva itori pedyo ndisaka ndiri kutongogara mumastreet. Vanomuzivawo ngavamubatsirawo adzoke vambotaurawo naye. Okay, besides murume achiuya, what else would you want kuti vanhu vakubatsirei nazvo? Zvinenge maybe mabasa, clothes or anything? Pakawanikwa vanenge ane basa vanongondibatsirawo ndoshandawo pamwe murume wacho pamwe haadzoke ndoshandawo kuti ndiwanawo mari yekuchengetawo mwana wangu. Okay. Saka alright, vanenge vachiuya nezvinhu vanozviunza kupi? Vanounza paplatinum ipapa ndonenge ndichiuya ndichiona kuti zvamira sei. Alright. Platinum FM munza yawa mazvinzira a young lady ari kuda kubatsirwa kuti agone kurarama nemwana. Murume akatiza, and if you can help, she also needs money for medication yemwana. She's saying medication yemwana costs about 600 for mwana wake kuti anga achiitwa operation which is due on the 18th of February. Panzi ruoko runopa rwakaropafadzwa kudarika runogamuchira. Saka if you can help, you can as well come to our offices pana 145 Commercial Street, Moya, Mosia, whichever help you can help. Tichida kuziva kuti manga muchigara kupi nemurume? Tichigara Senders kuma New Things. Handisati ndaziva address yepapa. Okay. Ko makore mune makore mangani? Makore ndine 17 ndo 2008 so 25 September. Okay, and mwana nemwedzi mngani? Mwana ne 11 months.